pamusoro vedare ndauya nenyaya yakamhangara naWislow Kavukatema anobva muvhireji Machikokonya. Wislow Kavukatema ari kumhangarira Doreen Makande, achimhangarira zvekare panyaya imwe chete Nixon Samkange, achimhangarira zvekare Paradzai Sylvester Berere. Nhau yese iyi inhau yekupokana panhau yemunda, land dispute. Ndiyo nhau yandauya nayo mudare village Chikokonya village. Ndichakumbirawo Wislow Kavukatema usimudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Wislow Kavukatema ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Tatendese ruoko pasi. Ndokumbirawo Paradzai Sylvester Berere, Nixon Samkange naDoreen Makande. Mosimudza maoko enyu erudyi pamwe chete. Ini ndauya ndakamiririra. Makamirirani? Doreen Makande. Murisani waDoreen Makande? Ichikoro. Saka ndauya ndakamirira chikoro. Ichikoro solid rock. Alright. Zita renyu nini ndimani? Ndinonzi Arthur Munetsi. Arthur Munetsi. Ongo. Saka muchataurawo zita renyu pandichange ndichitaura. Pandichati Nixon Samkange atautaurawo zita rako, Paradzai Sylvester Berere otaurawo zita rako. Saka ndokumbira kuti simudze maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura pamashure. Ini Nixon Samkange ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendese maoko pasi. Wislow Kavukatema ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbu wakagara pasi. Tasakisa dongochimhangarira vatatu ava muchidimbu uye chikumbiro chako uchijekesa kuti chii chauri kukumbira dare kuti tikubatsire nazvo. Pamusoro muri vamukuru vanhu, chakonzera kuti ndikudze vatatu ava pamberi pedare rino ndechekuti ndikatonjera kwamakore nemo kuti zvekutengesera land kwakaitwa nababa ndirini, asi baba nomamwe kuzotaura ipapo. Ini handigare muno, saka panabva muno baba vakagara vatipa nzvimbo kuti mwana apa ndipako. Pashure indakunze iwo baba anaundiudza zvakaitwa ndisingazivi, ndakazwa chinzi land yatengeswa. Zvinove zvikaitwa nemutemo Communal Lands Act inotaura pachena kuti nzvimbo communal lands haatengeswe zvachose chero pava dambudziko ripi neripi zvaro. Saka chandokupa nje kuti inini nhasi ndakandaroora ndine mune vana vangu, chero ndisagare muno ndine makore sagare muno, land ndeyedu toida, our land toida. Zvemajira kwachana baba ndiavo, matseguriri akwanisa kuchengeta nzvimbo iyoyo kusvika nanhasi. Baba vazoparidza nzvimbo iyoyo chiruzi isu tiripo, ende pachena vakandipa nzvimbo iyo, vakatipa panzvimbo pachena. Nhasi vozoita zvemadhiravo nababa hazvinei nesu, ndezvavo. Only what I want is our land. Then let me try to specify ipapo Changamire. Vekomakande handifunga kuti haundire problem yekunesa ndekuti pavakajura uravo vakapuwa pavatengesa nemusha vakanopinda munzvimbo isiri yavo kune kunzvimbo kwangu. Chechipiri vakavhara road yaifamba nevanhu in more than 100 years. Vadaro inini kuti tikwanise kuenda kustand kwangu handikwanisi. Even kuti vanhu vanobva Machikokonya Matope kana naChirenda kuti vakwire mugomo hapana panokwira, even Mumbai kwanise kukwira mugomo imomo
kana mukanopaona. Saka chandavakumbira vechikoro ngavavhure road. Ivo mugano vanotouziva ende vanotoenda kuti vakapinda munzvimbo isiri yavo ngavandivhurire. Then avo vari kunze vanonzi vamakanda ndakavafonera. I think takurasika. Vakasungisa vanhu vatatu apa. Dai vatsanangurira dare kuti Doreen Makande uyu uri nenhau yechakati, Nixon Samukange nhau yechakati, Paradzai Berere uyu inhau yechakati. Vese inyaya imwe chete here kana kuti nyaya dzakasiyana idzi? Pamusoro ichangamiri mirai ndinoti patsoro ipapo. Samukange lendi yanataura iyo pane paakatengeserwa nababa mulendi, right? Vechikuru havana makandi vakanopinda munzvimbo mangu vakavhara road vakapinda nemunzvimbo mangu vakajurawo ravo. Then vari kunze vafuta ndepapi apa? Chinonzi solid rock. Papi solid rock iri panzvimbo mbiri mugomo kuti kwachikokonye mumaro. Alright. Then avo vari kunze vaberere vakatengeswa zvakare futi nzvimbo imwe lendi imwe chete yakatengeswa but vanhu yazochitorwa navanhu vatatu manje. Saka uyu ane musha wake wakatengeserwa hongu machangamiri. Avo vechikoro vane boundary ravo, juraho ravo ravhara mugwagwa. Yes, vanopinda futi mulendi mangu. Uyu akatengeserwa hongu changamiri. Menyu zvakare Ndipo chete changamiri. Ngatambe. Ndichakumbira vechikoro muutsanangurire dani pane zviri kutsanangurwa nawisoka katema munoti chinazvo vese. Okay, pamusoro ichangamira chikoro kwako kwachakaita chiri pamugano chiri kubatanidza mavillages 2, chiri kubatanidza Chikokonya neVambe. Saka takachekerwa nevekwachikokonya tikachekerwa nevekwavambe. Hongu pane mugwagwa hongu uripo waifamba nevanhu vachiuya vachidambudzira kuya kuno kushowground. Saka patakaisa boundary takazviita tisina kuwirirana nevanhu, takangoita tag kuti no tichavhura imwe way inotenderera pajuraho. Saka takazogara nevanhu pasi takawirirana kuti tiri kugadzirisa ishu yerodi, tiri kugadzira rodi yakanaka ichitenderana kuseri kwejuraho. Kana makagara pasi nevanhu vemusha chazoita kuti muunzwe kudai nhasi? Zvakaitika ndezvekuti ava vagari kunoku, saka communication yainetsa kuti tionane handiti. Saka vanga varipota kudhara nyaya yavo kupi kuno kudare. Takazogara hedu pasi after vatoita se vatoripota. Wakazogara pasi nani? Naivavo nevanhu vachino vemusha. Mukawirirana kuti kudii? Takawirirana kuti rodi iyoyo tiri kuita se tiri kugadzirisa totanga nhasi. Ndikapinde pamagara pasi mune mapepa here kana unyorwa wezvamaiwirirana nevanhu vacho vamwe vari muchizviwirirana? Yanga iringoriwo verbal agreement but vamwe vacho nevari muno. Imimi vechikoro cheSolid Rock, mapepa enyu akamira sei echikoro? Mapepa enzvimbo yamakavakira chikoro? Isusu mapepa edu afamba. Mukandipa mukana ndinouya nawo tokuratidza patasvika. Iri musangano wevillage wakaitwa? Musangano wevillage wakaitwa hongu. Weward wakaitwa. Mukapiwa tsamba naheadman, mukapiwa tsamba nakansela, mukapiwa tsamba nachief. Zviri kupizva? Ndasina kuya nazvo, asi zvese zvakaitwa. Ndonyaya takatarisana nayo kandohombo hwenyu kwamanofanira kuuya nawo kudarika. Kuti zvinhu zvatiri kuita isusu tiri kuita tichitevera mutemo.
umbowa kuti tiri kuteera mutemo ndeu tsamba yemuvhileji village yakati maminitsi acho aya, village yakati maminitsi acho aya, musangano wakaitwa musi wakati ukadhindwa apa, musangano wewadi wakaitwa musi wakati maminitsi acho aya, tsamba yaheadman iyi, tsamba yamambo iyi, tsamba yakansera iyi, kanzuru yakauya musi wakati ikatipa boundary site plan yedu yatakapiwa nekanzuru iyi, handiti izvozvo kandoumbowa munofanira kuuya nawo pana pasi chikoro ende umbowa haudi shoko remuromo uruda mapepa acho akaiswa apa uchitaura kuti ndo zvatakaita izvo. makandipa nguva ndinogona kuuya nazvo. Mataura nyaya yemusangano wamuri kuita imimi nevagari vemusha kuti mugadzise nyaya yemugwagwa vari muno mavari kugara musangano iwona nani ndipe mazita avo. Sorry ma'am, inini ndiri mukomiti kwasabhuku kwachikokonya Treasure. Sabhuku chikokonya na sabhuku ani? Vambe. Varimo munomheri vana? Madzisabhuku. Madzisabhuku ava. Tiudzei tinzwe zvamuri kuita kwachikokonya. Pamusoro mangu inini ndiri Treasure. Nokuti panoitwa musangano pese isusu tinoenda ingasati tasangana nazvo izvozvo zvevechikuru vakauya kuzoningira kuzoti vazosainirwa vabereki vachiudzwa kuti pane chikoro chakuitwa umusha vemashopusi ndo vatakaona chete mama. Saka chikoro chakazovakwa sei imi musina ruzivo nezvacho? Pakutanga kwacho kwachakaitwa ita ndisati ndamukomiti saka gadzwa gore rakapera. Chakavakwa rini chikoro ichi? Saka makore matatu chikoro ichi chivakwa makachitarisa. Hapana zvamaita, chikoro chapera chakushanda ndipo mane dambudziko nacho. Ndizvo? Pamusoro mukuru wani. Ndobvunzana nasabhuku nekomiti yake. Ndakagadzwa gore rakapinda kukomiti. Asi muri mugaro wemumusha. Muri mugaro wemumusha. Chimwe chandakaona ichi chakaitika gore rakapera. Sabhuku takaenda nekomiti tichida kuti tionene navo venhingi vepachikoro kuti vavhurire vanhu vodi vakanga vakutanga kuvaka jurahoro ravo. Pakaendwa about 2 times hakuna vakakwanisa kuuya kuti tisangane navo. Pataurwa nyaya yemusangano uri kugarwa pakati pechikoro nevagari vemumusha kuti mugadzirise munyaya yemugwagwa. Handiti zvikanzi pari kugara sabhuku chikokonya nemhuri yake, sabhuku vambe nemhuri yake pamwe chete nesolid rock, ndizvo here? Uri kugarwa here musangano uyu? Ichena hakuna vanhu vakauya ishe ndiri mukomita. Ivo asi zvautaura here? Ndati mama pamusoro ndati vanhu vandakagara navo ndo complainant nevanhu vari panzvimbo pacho vari kuda rodhi rwenda kupi because vanhu vari kucomplaina ndicomplainant nevamwe 3 vari kugara kuseri vari kuda access yerodhi inosvika ikoko. Pakubvunzwa namambo mambo pane pavati kwakagarwa musangano nemusha wese here? Handiti makati musangano wakagarwa nemusha wese vamwe vanhu vemumusha wachona varikutaura kuti hasati ambosangani musangano wakaita sei? Wokutanga chikoro Wakadaro wokutanga chikoro ndi ndakatoona kucheya pagasani pamashozi mambo ndokumbuka Ndiwo wakacheya musangano uri weJester. You are the sorry ndindakaenda kunouningirira sorry ndakanganisa ndindakatoenda kunosangana nevanhu pavillage assembly meeting kwagasani ndini zvakare ndakanosangana nevanhu pavillage assembly yemavambe. changamire mkuru wa mleo ndoda kutaura zvandoziva kuti ini ndini mugari womusha imo. Nyaya iripo ndeyekuti kuvakwa kwechikoro haisiyo nyaya iri panapa. Nyaya iri panapa ndeyekuti ava vazova vakavhara nzira yaifamba nevanhu vemakobera tiberekwa, nzira iyo yakanga iripo. Ndo pane kunetsana kwandakabva inini sabhuku akandidaidza ndikaenda ndikanofona mabheridha achivaka vasati vavhara mugwagwa. Musavhare mugwagwa munotosiya bhegi kuti vanhu vapinde vachienda. Vakataurwa amai vakazi vechikoro havana kukwanisa kuuya. Ndobva tangoona vachiramba vachivaka. Sabhuku akasiya meseji yekuti kana vauya vechikoro vauye vandione tedzi kutaurirana nerodhi yavanoda kuvhara. Kusvika mukomana wangu uyo akazouya
kuti achipinda. Asi chikoro makachitendera kuti chivepo. Hongu changamire. Pamakatendera chikoro kuti chivepo, hamuna kuvapa maboundaries here. Vakapiwa. Saka kuti chikoro chadarikidza boundary rachakapiwa. Ndizvo zvachangamire. Ndizvo here nayo. Ndinopokana napo. Pane rimwe side hongu handiti rekuti hapana kuzosiyiwawo gap pakati pe stand ava needu kuti pane pole ava ndo pane jurawo zvava zvatongobatana hapana kusiyiwawo gap rekuti vanhu vanogona kupindaona. Iwewe wati iwewe muri kugara musangano kuti mugadzise nyaya yemugwagwa wakavhara hongu handiti mugwagwa uyu wanga uri muboundary renyu here kana kuti mugwagwa uyu wagara usiri muboundary renyu? Semataurirana ndichiita changati ndikuti mastands aya anga nditaurire nyaya yemugwagwa neboundary renyu. Mugwagwa wanga uri papi? Boundary renyu ranga riri papi? Boundary renyu ranga riri kuseri kwemugwagwa here kana boundary renyu ranga richigumira musati masvika pamugwagwa? right rekwa chikokonya chikokonya rinogandurana nerodhi iyo handiti. Saka tikuti pakati pamba nerodhi but chikoro chiri kwachikokonya nekwavambe rodhi iri pakati. Saka patandakuisawo takabva tangovhara ipapo pachene tichiti tinocreata imwe rodhi inotenderera nekuseri. But apa pakuda kutanga mawirirana ka mogara pasi ka nemhuri yekwavambe mogara pasi nemhuri yekwachikokonya ka mowadza kuti havada kuisa jura huru pano mowirirana ka vobva vaziva kuti mugwagwa wedu watanga tichifamba nawo waakuchinjwa waakuenda nepapo zvonyorwa maminitsi zvosainiranwa ndo zvataakuita. Zvino imimi sainvesta auya mumusha kuti mungosvika muchiti nekuti tine chisimba taakutongovaka huchiri ugaro hwemumusha iro. Aiwa ipapo pakakanganiswa changamire. Saka takadzokera futi kumusha kuti tichiti taakuchida isu tandakatombozotaura nezuro navo tikatowirirana zvatakaita se zvatakawirirana kuno kuti andangouya kuzondozadzisa chete. Saka ndati zvamakawirirana zvacho ndipei chinyorwa pamusoro yemureva mukuru. iwe nyararayo ndati ndipei chinyorwa chezvamakawirirana. Hamungatoroti kuti takawirirana pasina chinyorwa. Ipapo matibati Ndipei chinyorwa chiri kubva kuna Vambe chaakadhinda nechiri kubva kuna Chikokonya chiri kutaura kuti takagara musangano paina ningi chinangwa kwakurukuru panyaya yemugwagwa tikawirirana zvokuti handi kana pasina chinyorwa ichocho zvauritorewa wani ngori mashoko ari kubva mukanwa mako hapana chisungo chiripo ipapo. Mureva Imbomirai kutaura kana ndichitaura ndikutaura neuyu. Kana pasina chinyorwa ichocho hapana zvamakaita. Saka zvikurova nyaya yenyu murikutanga futi kuti zero kuti mutipe chinyorwa cheumbo hwamuri kutaura pano. Ine musangano iwoyo urikuda vagari vemachikokonya nevagari vemavambe nemi vechikoro cheselidro pachinyorwa maminitsi ipapo. Maminitsi acho achava rekodhi yenyu yechikoro kuti pakazo mugwagwa uyu zvawakavakwa wakavhara mugwagwa waifamba nemhuri yemavambe nemhuri yekwachikokonya asi takazogara musangano uyu tikawirirana zvinoti tsamba iyoyo yowanikwa kwachikokonya maminitsi wayo yowanikwa kwavambe maminitsi wayo yowanikwa kwamama ndokuti titi nyaya iyoyo yapera. Kana pasina kuwirirana panhau iyoyo zvoreva kuti mimi boundary renyu rinofanira kuchinja. Ndizvo here? tinotenda ngatiwirirane. Ndati kana pasina kugamuchirwa nemhuri dzemisha miviri iyi zvoreva kuti boundary renyu rinofanira kuchinja. Mune masabhuku ari munomera yokwasabhuku Vambe vari munondo vapi? Muna kana mumachita mambo. Kwasabhuku Chikokonya imi murani masabhuku Chikokonya? Ini ndine bingu rasi panoitwa misangano yese ndotoda. Murimo here mukomiti yasabhuku? Kwete handimo. Ndakati nyaya dzakaita sedzidzika kudai pachena kuti sabhuku nekomiti yake ndinovada kozi yazvinezvika tiri kutaura pano zvinofanira kuitwa nasabhuku nekomiti yake vanozonopiwa instruction nani kuti zviitwe nemazvo. Takatoripesta sabhuku tichita kuuya tikatokumbira nhamba dzasabhuku vakatoti shoko tikavatumira.
Saka chikonzero nei sabhuku nemasabhuku asipo pano. Wozi nyaya yekuti mwana wekumusha anonoudza sabhuku zvokuita isi wrong approach iyoyo. Hazvifanira kungodaro. Sabhuku womumusha ndiye anofanira kuziva zvaanofanira kuita. Zvaanzi aite namama. Obva adedza mhuri yemumusha azviite. Nekuti mukatuma mwana wemumusha kuti anotuma sabhuku maitei ipapo. Kana matuma mwana wemumusha akuudza sabhuku zvokuita akutoti teerera zvandiri kureva inini ndini ndakatumwa namama. Hazvifaniri kudaroka. Iwe taura chinzwa. Kuburisa idzi. Vanzore imam. Nditoonizosanganga. Ndakatenga ukugara kwa Joseph Bingura. Watenga kwa nani? Kwa Joseph Bingura. Joseph Bingura. Ndio wapi wa Joseph Bingura? Ndipangwa. Asipashitupa ishe pana. Bonyarare ansora nini? Yotaura nyaya. Ndatenga 2022. Vandawaka ndimandatogara. Wanditi unofana kuenda pasabu usati wawaka. Vawaenda neni pasabu. Vandanobhadhara mari pasabu vakatibhadhara ikoko. Vandadzina sabu kuenda unowake ugare pamusha pako. Wakatenga mari kuna Joseph Bingura? $800. Wakakura seipo wakatengeserwa? 11.5 by 75. Watengeserwa wakaitei? Ndakaenda pasabu vandawaka imba yangu 2 weeks. Wanzwa munhu akusungisa achitaura nyaya yekutengeserwa kweivhu? Wanzwa kuti chii? Amweni makomini alenga atengesa. Zvakuudza kuti kudii izvozvo? Zvandoudza ndakapara. Zvakuudza kuti dhiri rawakaita naJoseph Bingura haripo, harina parinogamuchirwa nemutemo. Saka itoudza Joseph Bingura akudzorere mari yako. Nekuti dhiri ramakaita harisi pamutemo. Musikanzwa wakaita ari mushama hake kutaura ari kuziva mhosva yake. Varidzi vevhu vakuda ivhu ravo. Taura kuti ndikutaura newe. Varidzi veivhu vakuda ivhu ravo, vakakutengesera vacho ndo vauya kunozomhangara vakuda ivhu ravo bheki. Ende mambo havana mutemo unokugadzika paugere ipapo. Mutemo unongoshanda ndo mumwe chete weCommunal Lands Act wawanzwa uchitaurwa pano. Usingatendere kuti ivhu ritengeswe. Tototaura newe. Saka ishawa mundu kuna wandakatengera tuwirirana kuti vachanditawo sei pamukavamunyiko wako kwandakaita zvakamukasha. Iyo Bingura. Mambo. Unzwa zvekutaura ero? Ndakagadzirira kudzorera mari yake mambo. Mari yake nezvaakavaka zvese? Ndoda kunzwa mutongo wemambo kuti yari kuti anoda mari. Iwe zvaakavaka hauzvizive. Uda kupiwa mutongo neni wakaita musikanzwa wokutengesa. Pakadya $800 wakauya wakadya namambo? Kwete mambo. Saka ngaakuudzeka zvaakashandiswa mudzorera. Aripo nokunge achitaura 800 ndoenda kamutengesera zvaakashandisa nozvandanoda kuti ndikumbire kuti akashandisa chii. Zvandakashandisa nombonoiko mari dzese zvandakatenga. Wakavaka here? Unogona kuzvita rini? Ndokuda kusvika panext week ndinda tsvaka mari dzese nekuona kuti mari dzandakashandisa. 800 yauri kuziva unomupa rini? Iro sondo kana kuti panext court mambo yenyu ndokuda kuenda mari yake. Panext court? Yenyu mambo. Iwewe ita makosta ako uende unowapa. Modzoka pazuva redare riri kutevera. Topedza nyaya yenyu ipapo. Asi makosta unenge wavapa, makosta ako awakashandisa pakuvaka.
Iwe? Pamusoro imambo. Gore ra2017 takauya tichitsvaka munda. Tatsvaka munda ndo patakazodhairektwa tichibva kwaChikokonya kuna Joseph Bingura. Ndokubva wati vane munda wavo wawainawo wavanokwanisa kutichekerawo pisi yekuti tikwanise kuita zvataida kuita ipapo. Ndokubva tabhadhara mari dzatakabhadharana. Mari dzedu nokuda kwokuti dzakazochinja dzinenge dziri takarevererana 4,000 but hatizozivi nekuchinja vakazoita makarenzi pakati apa kuti zvinhu zvakazoitika zvinogona kutivhiringidza ipapa. Tapedza kudaro takaenda kudare kwaSabhuku tisati tabhadhara tichibva taenda tikati toda kuti tinzwewo kuti varidzi ava vari kutipa munda vada kutichekechera ndizvozvo here kuti ndo munda wavo waJoseph Bingura. WaJoseph Bingura zvese navaChikokonya zvese nedare rakanga riripo rakatenda rikati muridzi wemunda ndiJoseph Bingura ndiye muridzi wemunda. Asi iwo mukuziva kwako iwewe, mukuziva kwako nekungwara kwako unataurawo kuita. Ivhu rawaitenga rine muridzi here? Muridzi waro ndiani ivi? Muridzi wevhu estate. Saka Joseph Bingura ndiye anga akamirira state. Joseph Bingura ndiye wandoziva kuti akanga aine kana kodzero yekunge ari palendi iyo. Ndiye anga nekodzero yekuva palendi iyoyo. Ndobva aita kodzero yekutengesa here kana kuti kwete? Ipapapo ndienda kutobatsirikawo. Asi chatakaita isusu ndechekuti takanobvunza wemusha. Aiwa, mataura emini kuti muridzi weestate mambo akabvunza kuti uyu ndiye akamirira state here. Ndo pandiri kupindura. Saka namuchiziva kuti muridzi wevhu estate pane ane kodzero yekutengesa here vhiro. Manzwisisiro andakazviita kana kuti andinozviita ndinoona kunge ndiri wrong. Ndeyekuti ini ndikanga ndine munda wandakapiwa nestate kuti iwe ngatiti takupa 20 hectares ukakundikana kunge uchishandisa lendi yese iwe zvinokodzera kuti iwe unogona kuenda kustate wotaura kuti inini ndakundikana kurima munda wese. State inogona kuita simba rekucheka munda iwoyo wopa mumwe kuti akwanise kunge pachishandiswa. Saka state yamakaita ipapa ndiani akadimbura akatipa naJoseph papa kwamakaita mapurose kunoti haachagona kupashandisa obva atidamburai obva ati panoita communal lands act hamuna panochinjanwa mari imati makawirirana 4,000. Ndizvo. Saka zviri wrong zvese zvamuri. Zvokuva wrong zviri wrong. Saka ndo patinoda kutaura ipapo tisingatendereri haana kodzero yekutengesa. Ndizvo here. Ndosaka ndandati pamwe mukandisiya ndichipedza zvindaigona tingaswerere. Waudzwa iwewe Communal Lands Act inotaura kuti state land haitengeswi. Handiti? Unozvinzwa here? Communal Lands Act inoti state land haitengeswi. Kana subdivision kudimbura uchipa mumwe munhu subdivision haitobvumirwa kuti mutemo. Munhu chete anotenderwa kupa ivhu remumusha iprocess. Hapana individual anobvumirwa kupa munhu nzvimbo. Iprocess inotangira pavillage yoenda paward yoinvolva councillor yoinvolva headman yoya kwamambo. Yabva kwamambo yoenda kuGoromonzara DC. Yabva kuGoromonzara DC wopiwa permit iwewe. Ende nzvimbo yacho iyoyo inenge iri minimum 6 acres. Hauzvizivi here nayo Bingura? Ndinozviziva mama. Saka pawakamupa pambani maeka mangani?
Aisabwa kuti 1 acre tete. 1 acre. Mutemo uchiti chii? Mutemo haubvumiri mambo izvozvo. Yo unobvumidzwa kupa munhu nzvimbo here? Kwete mambo ndakataita mhosva mambo. Muudze uyu kuti pandakakupa pepa ikawaita wamusikanzwa wandakaita imhosva. Vabereve kutengesera kwandakakuitai inini nemi tese tine mhosva nokuti land haitengeswi. Uri kunzwa zvaataura? Ndiri kuzvinzwa zvaataura. Unoti kuti inazvezvo? Ndandichida kuti ndipedze kutsanangura maprocesses atakazoita. Wanzwa munhu akakupa achiti takaita musikanzwa panhu pandakakupa hapatengeswe. Waura kutsanangura zvinhu zvipa? Processes yamuda kutsanangura ka haisi pamutemo. Zvatowana mambo kuti land inopiwa neprocess inotanga kwasabhuku yoenda kuna kansela headman namambo nekanzela ndo process pamutemo. Kureva kuti zvinhu zvese kana musakutedza nzira iyoyo kai tingaswere hedu kunzwa zvinhu zvisiri pamutemo. Ndandichida kuti takabva kwasabhuku Chikokonya ndokubva taenda kwaWagwindi, tikabva kwaWagwindi bataenda kuRDC tichizama kuteera process yese iyoyo. Ndipe permit yako yekwamuzviti? Permit iyo haisati yabuda mari. Application yacho iri kupi? Ndipe proof yekuti wakaapply permit. Ndandisina kuuya nazvo. Iwo uri kuziva kuti wasungisirwa nzvimbo iyi wobva wauya usina mapepa acho ekuti wakaenda kwamuzviti? Zvakaitika mambo ndezvokuti pakauya masamanisi ndandisiko kumba. Chinhu chega chichakusunungura panyaya yako ndonge wauya neproof yekuti wakaenda kwamuzviti nenyaya yako muzviti akakugamuchira. Uya neproof yacho apa. Kana kuti enda kwamuzviti anokunyorera tsamba. Onyora kuna mambo kuti munhu uyu akauya kuno tiri kuita mapepa ekuti timupe permit. Kana pasina izvozvo dzorerwa mari yako. Zvakanaka imambo. Ndikukupa kusvika musi wedare unotevera kuti undiudzire tsamba yekwamuzviti iri kutaura kuti wakaendako ende vane chavari kuita nezvako. Kana pasina tsamba iyoyo weka mari yako udzorerwe mari yako. Zvakanaka. Right, pamusoro pezvozvo muna nemaminutes evillage ndo process yachada kuudza iyoyo kuti munzi wapiwa nzvimbo zvipamutemo yadzina mambo maminutes evillage a2017 nevanhu vangu varipo pamusangano wevillage apo iwoyo wouya nemaminutes eward handiti ndo process yacho. Vanhu vangu varipo pameeting eward ndeattendance register rachoni mowane tsamba yeheadman mowane tsamba yamambo handiti makaendesa kukanzuro handiti mowane tsamba yokanzuro. Asi far as I know 2017 kanzuro yanga isatambire matransfer. Hatina kuendesa muna 2017. Takazoendesa muna 2020. Chiwe nemapepa iwaya kudai. Mutsanangura kuti process dzakaitwa. Moyo netransfer yekuti makabva kumusha kwaite upi musha kwaite? Kumusha kwangu ndekwachendambuya. Munayo transfer yekubva kwachendambuya? Transfer iyo ndandisina. Bingura wanzwa kuti hanzi kumusha kwangu ndekupi? Kwachendambuya. Kwakatengeswa here kwachendambuya? Kwakatengeswa here kwachendambuya? Hakuna kutengeswa ndokumusha kwake. Saka kuno kukuye? Kuno kwakatongoya kutozongopocha uko. Akakuya zopocha? Yobva awana iwo wakanyatsokuwaririra? Ukati mhanza haisi kutamba nayo nokuyeni. Ukati ndokuyedza ndinozibingura ini. Ndozvawakaita kapo. Uri kuyatsoziva zvauri kuita izvo hapana chauri kuita. Endai kwachendambuya anokutaura kuti ndine 20 hectares kwachendambuya. Iwo hauna kana 2 acres paugere ipapo. Ane 20 hectares kwachendambuya dzaari kutiza. Ari kubvei kwachendambuya achida kuya penyu ipapo pokuya zopiwa kachikoko kemachisika ari kuda ikapo. Pamwe pacho nokamutazvimwe zvaakatiza ikoko zvisinga. Iwo ukaenda kwachendambuya unopiwa munda. Handikoni kupiwa munda. Imi musaparadze nhaka muchida zvisina basa imi. Ipapo mambo takatadza mambo. Muruparadze izvozvo mwana ndiye akusimuka kuita sekuti mwana akutanangira baba kuda kusungisa baba. Asi mwana ari kungotsvaga chokwadi. Haichokwadi mambo. Ari kutsvaga chokwadi. Uriwe ipapa wotosimuka kuti mwana akandiendesa kudai. Mwana achitsvaga chokwadi chikudzoredzera nhaka yako iyoyo nevana vako. Ipapo ndakatadza mambo. ndinoti mambo pambacho ndinotamisirwa dongo yedare. Munhu paandogarwa meeting yevillage unofanira kunge netsamba yekumusha kwaunoguma.
uchitaura kuti ndobva kwachienda mbuya matsamba angu ekugara nevamwe zvangu ndapi handiti kana tikuita process iyo ufanira kunge pandogarwa meeting evillage tsamba yaonayo kwachienda so kana uita wakagara mavillage meeting tsamba isipo tutoa ndizvokuita iwe newe munodzoka kudare musi wa7 February mine hombowi iwe uri kwechipambira nyaya yekuti udzorere mari yako nabingura inongaomba makosta ako ese acho achikudzorera mari yako muno iwewe zvimwe chete kana mapepa ako autaurwa yaasipo yatogarwa wega ako makosta ako nekuti ini ndikakubvisa ipapo ine handina mari yandokudzorera nekuti handina ivhu rinotengeswa iwe samakani iwewe enda unoona sabhuku vambe woona sabhuku chikokonya woudzwa zvanzi namambo tigare pasi musangano wekukurukura nyaya yemugwagwa watakavhara apa tiwane zvatinowirirana kuti tawirirana zvipi tobva tanyorerana pasi maminetsi ekuti ndo zvawiriranwa nevanhu vemusha izvo masabhuku ndo vanodedzera musangano iwoyo mumusha mavo musangano iwoyo wogarwa kana musangano iwoyo wagarwa iwewe uchasimuka nemaminetsi iwawo uchiuya nawo kuno before musi wa7 February musi wa7 February tosangana pano nemaminetsi iwawo ekuti musangano iwoyo yakagarwa ende ndichida kunzwa kuti vagari vemumusha vari kuti kudii nawe mugwagwa iwowo taura chikomana pamusoro mukuruvara ini mukuruvara kusvika pakuya kunokoko ndaituma meseji akasiyana vandimirirei vaona baba vese vanenge vangu hapana kwasanimirira ini muno ndikugara for 2 weeks musi wa2 February ndakuenda kudzokera handi andigare muno vanhu vese vachangamire handi kunyeperi mutira chokwadi hapana kwasanimirira isa vakasiyana nhaka ichiparadzwa varipo ndichiti vakomana endei muno dai vana 12 hatina pese atavaka hatina pekugara vanhu vese vakaridza kunyira vesava izvi kubva kugermany kuya kuno so ndisi kumirira nyaya iyi ini ndikadzokera hapana vese anomirira achangamira kana mukazozvitsvaga bingura vamwana wavakomana vari muno vanasi vamwe 10 vamwe vari kunze kwenyika mambo vari kuno kupurifai torai mazita evakomana ava 2 varapana nemudhara imimi vakomana vaviri imi nababa venyu ndimuri kufanira kuteerera nyaya iyi muno uri nyaya yapedza iwo unoita follow up nyaya yako nedare imi vakomana muri 2 nababa venyu ndimuri kuita follow up nenyaya iyi musi wa7 kuti tiona kuti nyaya yapera iri kuperera papi zvataurwa nedare zvimi muchaenforsa kuona kuti zvaitwa tikunzwanana iwewe unokurukura nedare nyange pawhatsapp tichikuzivisa kuti tinenge tasvika papi ndisina mukuru wayo pari zvino ngatigumirei pano tosangana musi wa7 tisinda mukuru wayo